MaDiaries ndibaba VaComfort. Yeah. Maria makavasendera yaya vatenga mabeers aya 10 macrates. Yaiwa ndotenda zvikuru kwazvo ndotenda chaizvo 10 cases dzakwandibatsira nadzo dziri baba idzi. Ndobvisa neheti vanhu vaMwari. Mwari akuwedzerei nyasha pamusoro pedzimwe nyasha. Ndotenda. Saka pamari yamasenderwa baba VaComfort 2.5. Okay. Panapa saka nditapo pasleeping papa aita 2078 then imwe yacho 400 irapa. Sorry nokupaine left kaunda vaoneka madinatsokaunda imono kuti ndiye eri ndizvo chaizvo. Aiwa ndotenda chaizvo. Aiwa ndotenda ndizvo chaizvo. Chenji zvese zviriko. Mwari akuwedzerei nyasha. Taakulodha mota yauya iyi kuti tione kutakura. Taakuita basa manje. Muye muzotiona. But VaComfort vanga chichema nenyaya yeMaComfort. Matiko imizwa. MaComfort vari kundidadira nenyaya yekuDurban. So nenda kufa kuenda kuDurban abamnini. Aiwa zviriko. Zviriko. Aiwa ndotenda chaizvo. Aiwa thanks mudara. Ndotenda maita basa. Tichazoya tichizoona kuti business iri kufaya ere. Kufaya ere, alright. Zvichifaya. Ingato serious manje. Zvakadai ngeizvi hazvidi kuti zvizoonekwa zvisipo. Tode kuonekwa munhu uchienda mberi uchikura mukushanda. Aiwa. Ndotenda chaizvo. Good.